Bombaklat, Mad Minox, what you say? Everything nice. Everything is everything. Everything is everything. Yes, sir. Yes, sir. Rastafari. Rastafari. Yes, sir. Yes, sir. Gweja, what you say? Smoking. Smoking what? Marijuana. Yes, I. Love, no? Yeah, man. Yes. Bricks. Yes, King Oban. Nah, Yes, big things. I think I need at least $25 to solve my problem. Okay. Because if I don't get $25, maybe I'll die tomorrow. Okay. You die tomorrow. I'll die tomorrow. Why? $25 will solve my problem. Mabulango nyenyu mnenge muna udauta ai Baba, uzvonere. Baba vagare maroja ke baba. Oh, vanogara sereke baba. ndebani? Vanozva 10 million. Vari tongobva nekuti imba idiki. Mudhara mazuva ano munhu ari bo achazviyamukirana vari tongobva nekuti imba idiki. Alright. Because mudhara wedu zveshuwa kudhara anga ari ma1 but ezvinezvi 10 million. grown up man 10 million. 10 million. Ndakaramba akadaro next year tiri kuisa another 0 10 billion. make it 100 million. 100 million, okay. 100 million. Alright, alright. Kule Jones, waenda nekapo futhi vapa stage. Alright. Okay. Inonzi The brand new Kule. varutaura inonzi double report. Makandiwa style. Okay. Okay. Isatitane shamari. Dambu. Heavy. Takarongeka guys. Organized. Kumoko mazovi. But zvaitika manje. Hani nechimoko. Konja akambaona vari tuwa. Yes. But hanzi nechimoko. Ini kandaida kunyenga hanzi Makido. Uyu ndaida na Makido. Okay. Saka jero aida kuti vatengere brongo. Saka ndatengera brongo jero otora katsvuku kandaida kacho. Makido vatora uyu but chimoko ichi Makido auda neshamwari yechimoko. Saka Makido akaramba. Okay. Saka ndapwanya. Makido ozoti akarambirwa chii. Makido akarambirwa kuti akabva kuSouth Africa ne15 rands. Alright. Akabva ne15 rands inokwana. But Mabulango muita quick sex andiri. Aiwa, sex haidi kungoramba uripo, sex inoda fast. Madhara urakenda madhara akuita achiunyana kufesa ndoakuti akarowa kana 30 minutes because anenge achirowa soft. Alright. Ndokuti pachidhara plus mutu hamusisina kuzoona ouya. Ndoda kamera mina kangwara ini. Okay, video. Mira kutaura zvinoitika. Yes, Rasta. Kamera mina kangwara. Anoda sei? Anoda fast kuda sei? Wakanga fast anogadzirika very fast. Kana wakura anenge kugadzirika mbichana. Saka kana wakura unenge kuro mbichana so pachidhara pakukura ipo but vakadzi vakawanda vanonakirwa nemadhara because vanonakirwa nekurova softers kwacho kuchidhara yangu. Alright. But yes, I. zvaizoitika manje pane chimoko ichi. Tazomutaurira hanzi wanga uri mukomana wangu kubvira kudhara. Hanzi waingondinetsa but ndaikutya. Ndambunza ndotyise. Ndabisa hembe dzisina nuduka jamani. Ndabaza zvese nemushina zvese zvanga zviri paopen. Magdera. But magrius arokwatisa Pa Paramount. Chepfura every day pa Paramount. Every day chero Paramount zvezvanani. Vetovamba vari 3 na glory. Chimwe chaiye chimamchiti musikana wangu chichiona. Every day. Aiwa angari madhezi mazimudhora. Angari madhezi mazimudhora. Waona zvaitika hanzi. Wakana angari musikana wako sewabhadhara. Urikuzwa enda bhadhara. Sewabhadhara. Urachita gara ari musikana wako. Hanzi kana ndashaya. Nemudira kuti chiko Mabulango. Hanzi ndaona zvakaida kuona. Saka kana ndakuda ndadokerwa ndoziva munhu wokunokera. Hanzi kana ndadokerwa ndoziva munhu wokunokera. Saka Rota acharamba achidhirivhara beans. Aiwa beans anodhirivhara. Adazodhirivhara yega. Type yevanhu yekuti kwaari kungoenda
zvikamuomera kana kuti zvaangoitika iwo ari kutsvaga anditoneti kumasini twekutochinja chichi anobva angonorara chi hazvidiwe izvozvo asi magunduru hasa ndo vanhu vanoba manje vanhu vakadaro matsotsi kuti You were there when it happened. ndototi waakuchibuda wambomusiya ndokutosketa nemugweli zvese kutoitisa chigunu tamuna kuisa chigunu nemugweli because mambavha vasikana vafamba nemabheki zvakutaura nazvozvo anogona kunokera nhasi ko zvindakonyanya ngasina zvindakonyanya ototenga maki egedhi oisa maki kugedhi Woza akanoka. oza akangosvikopinda chete ari kunoka kuriziya endeone kuda ukanga Hey, Chamari, hey, chichaitika. ndozvinoitika masuicide bomba Jamani, chichaitika. That was. I was there when it You were there when it happened. happened. Yes, I You were there when it happened. Yes, I. ndikakugirita Yes, I. jobs yedu yekudhara yewekuso Yes, I. Yes, I. ndisu takapenga ndisu tine mastera ndisu tinopenga Yes, I. vanhu vese vachabvunza Yes, kuti I. ndini yani ndati ndini damien bo ndina madmino kucanada kuti yesaya pulo Bomba clat. bombo clad Yes, I am. Yes, I. ndasvika kumbare Yes, I. kwatakakurira tichidzidza padano Yes, I am. Relatives enyari kuforeign. vese marelatives